akure kure kumusha ndabvunza murindi ati usiku huri kupera kwa kuda kuyedza usacheme kurumidza mutewere kusimbira muchasvika mukupenya hakuna kupera ndabvunza. Muimbi werwiyo anotaura pamwe chete nesu vadikani achiti kure sei kumusha, ari kunzunzutira, ari kuvavarira kuti anopinde mukati memazambara, ari kuona makomo nemachinga edenga, ari kuona mumi mukati memakomo, ari kuvavarira achizuva tsoka, rwendo rwareba kwabviwa kure asi kunoendwa pava pedyo, simba rava kuita serapungudzwa nekuda kwekureba kwerwendo. Saka anoimba rwiyo achibvunza kuti kwasara mamaira manganiko kuti tipinde mukati memazambara, kwasara kwakareba zvakadiniko kuti tinoona tenzi namuponesi tichimuona usu neusu. Vadikani, mukati mepasi rino tadzungaira, tapota-pota mukati memarinda, mukati mezvipatara tichirwarirwa, mukati mekuparara kwemichato, vana vasingateereri. Kure sei kumusha, tinoda kuzorora, tinoda kusvika pana tenzi namuponesi wedu. Vadikani hama, hakusisiri kure kumusha, nokuti murindi anoti kunze koda kuyedza, tava kuvavarira kupinda mazambara. Nekuda kwaizvozvo ngatichitsungirira, tinozorora tasvika. Usazorora tichiri mukati menzira mudikani, asi ngativavarire tipinde mukati memazambara. Nekuda kwaizvozvo ngatibatanei nemuimbi werwiyo tichipinda nekuvavarira kupinda mudenga idzva nenyika idzva munogara kururama, musina kusvimha misodzi, musina kupungura mhere, musina kubatwa maoko, hamuna kana nechirikadzi, hamuna zvibibi, hamuna kana utera nehurema, hakuna chero chinovhundutsa nechingatyisa. Tichapinda mukati memazambara. Tinofanirwa kuti iwe neni tipinde tiri tose vadikani. Ngativharei maziso tinamate tichivavarira musha unouya. Ngatinamate vadikani. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai nekuda kwetariro, tariro mhenyu, tariro inofadza, tariro isinganyadzisi. Tafamba rwendo rwakareba, tinonzwa kuneta, tinonzwa dzimwe nguva kukahadzika, tinosangana nezvakawanda, asi tinotenda nekuti musha wava pedyo. Tinokumbira muchitipawo simba Jehovha rekuti tichipinda mukati memazambara. Tikokorodzei, tisimbisei, tikurudzirei, tisimbisei, tipinde mukati meruponeso rwenyu. Tinonamata Ishe, toda kuponeswa tose nemhuri dzedu, toda kuponeswa nevatana nevadiki vedu, tinoda kuponeswa tose takaringana. Tinokutendai Mwari nekuda kwenyasha dzenyu, nekuda kwerudo rwenyu. Muzita raIshe Jesu tanamata nekutenda zvino nokusingaperi. Amen. Kumusha ozviedzo zvakapera tisu tasvika kumusha. Toda kumukwazisai mose mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Mukati mezuva ranhasi tine nyaya yakakosha yatoda kuti tikurukure nezvayo, asi sanganai nevadaro vedu mukati mezuva ranhasi tisati tatanga nyaya yedu. Ngatitangirei nepanapa. Makadi vadiwa vatarisi nevateereri, zita rangu ndinoitwa Mutape Paidamoyo Brian Saurombe.
vazhinji vanonziva samarried mutape vanamai vangu achangoburwa mufana pakuwana saka takumuti married mutape. Makadiniko ndini mai vacho vahombe vacho aiwa ndini wenyu as usual Advovo. Thank you so much. Yes, next. Makadi vadiwa vatereri nevatariri ini tinonzi Rotina Mafume Msara. Thank you so much. Next. Kwazi so kwamuri hama nehanzvadzi ini ndinonzi Watson Mbiriri ndiri mufundisi. Pazuva ranhasi nyoro ndoda kumbokwazisa imwe hama vari kuona vari kuSouth Africa. Honest Ziboa akanyora wakati you have no idea kuti tiri kukomborerwa sei nechirongwa chefamily matters. Ndobva ati tinoona semhuri zvikanzi tinawo ese maepisodes kana kuri kuti mazombo pane yamashaya iko get in touch tinokubatsirai tonoti tingaite sei kuti tikubatsirei nemaepisodes efamily matters. Saka toda kutenda zvikuru vaZiboa tinokukwazisai pamwe chete nemhuri yenyu. Tinokukwazisai tose vaZiboa pamwe chete nemhuri yenyu. Nevamwe, tell us, where are you watching family matters from? We love to hear from you and nemazano, even to suggest topics nyaya dziri kungoshungurudza kwenyu kana kuine mhungo yamuri kuona kuti yasvipira vazhinji mate vachisebera kure. Idzo type iyoyo ndo yatinoda kufamily matters. Tipei so that we can discuss about these issues. Mukati mezuva ranhasi gono tinoda kutaura nyaya inonziko crimes of passion. Crimes of passion. Ndakachida kuti ko vazive vadare tikure dare handiti ndizvo here. Hapana chandiroda kutsanangura apa. Ndada kuti imimi handitoda kubetsera vanhu kukura chivanze tirite here. Saka ndakachida kuti tibetserane mukati mezuva ranhasi, but tinoda kutaura nezve the family nemacrimes of passion. Chiiko chinombonzi crime of passion? Chinyi? Kana muine shoko rekuchishona ini ndichiri kutsvaga nditezere tobva tanyasoti joko. Chiko chinembe chaitika chi, what is a crime of passion? Crimes of passion sinyoro. Yes. Inyaya yakadzama. Ukanzwa munhu achitanga achiti nyaya yakadzama kutaura kuti yakadzama zvishu yakadzama. Tifaina kwacho kunonga kwakaoma. Chekutanga pari kutariswa ipo vanhu munhu ari kuita chinhu chakaipa asi achiita mufungidziro yekuti kana kuti achiita ari kuseri kwekufunga kuti ari murudo. Alright. Saka munhu ari kuti zvandiri kuita izvi ndiri kuita nekuti ndiri murudo rwakanyanyisa. Kana kuti ndiri murudo asi rudo rwangu dzimwe nguva handisi kuona unga rwuri kusvika zvakanaka. Saka ndaakufanira kuti ndikurove kuti urwunzwe rudo irwo. Ndiri kupa mienzaniso. Saka a crime of passion kuita chakaipa uchihwanda nekuti uri murudo nemunhu sekunge uri kusundwa nerudo. Sekunge uri kusundwa nerudo. Saka rudo ruri kukusunda kwete kuti ude asi kuti waakutokuwadza kana kuti waakuita chakaipa. Saka waakupinda iwewe mune zvakaipa zvaakunokuwadza nekuti uri kuti iwewe ndiri pai, ndiri murudo kana kuti ndada. Saka rudo rwaakundisunda, kusunda kwarwo hakusi kwekunoda asi ndekwekunotadzira munhu. That's why you have said it's very deep. It's deep. Thank you so much. Saka ndizarurei futi handiti ndizvo here ndinyatsonzwisisa. Munoziva munhu anononoka kunzwisisa nditeze here. Yes. Would you want to add something on that? What is a crime of passion? Yes. Ndongova ndichibva pahwaro waiswa navamutape. Kana maybe nogona kutanga ndichanangura crime. Kutongoti crime kutadzira hurumende.
murunza watadzira hurumende yatinoti state. Alright. Zvawaita iwewe zvakanganisira hurumende asi zvakanangana nemunhu anochengetedzwa nehurumende. Alright. Saka apa zvatingati muchirungu citizens. Kana uri citizen wenyika, you are part of a social contract. Yekuti ndini ndichachengetedzwa nemutemo wenyika kubva kune vavakidzani vangu, whether mudikanwi kana kuti it's a stranger kana kuti ihama whatever. Saka kana ukatadzira munhu watadzira nyika. Ndokusaka kana toenda kukoti hazvinzi Signoro versus Rotina. Zvinonzi state versus Rotina. Saka nyika ndo inotomira yakamirirani munhu wayo citizen mutadzirwi. Saka ndo crime. Ende macrimes anosiyana siyana, anobva kumurder, anobva kurape, anoenda kuassault, kurovana kunoita vanhu nezvinoenda zvakadaro. Tochienda manje pakuti passion. Passion heish kakuzungunuswa so namaemotions emukatikati. Anditika anozoita kuti dzimwe nguva tozoona munhu atokaruka kuda. You can be passionate positively, you can also be passionate negatively. Anditi mukaona zvezvo zvokuti munhu kuda meno birthday rake mona maziruva azadzwa kuda yosamusha kuti munhu atenga maruva ese emutaundere. Feeling passionate about this person. Passion ndeye kuti vanhu musikana nemukomana vanotanga kutaura kubva panobva kubasa na5 kusvika na11 1 o'clock moti vachiri kutaurei. They are still passionate about each other. Energy yacho haidi nai haiperi. Patinozoenda pakuti crimes of passion sezvataura naMutape, taakubatanidza kakusundwa kaya handiti kake mukatikati nezvakaipa zvinozobuda zvekuti munhu akutondotongwa kumatare edzimhosva. For instance, nongopa muenzaniso kuti maybe zvingabuda pachena. Murume anoshanda kutaundi, mukadzi anogara ake kumusha akachengeta pamusha achirima. Murume odzoka nguva isina kufungirwa, handitika owana amai vari panzvimbo isina kumira zvakanaka kuda nemumwe murume. Ivo vondotora demo vodini, handi munoona kuti hasha dziya dzauya idzi dzekuti mukadzi wangu here, mukadzi wangu ukuitei, osvika ondoti ga kumunhu atouraya munhu kana kuti akuvadza munhu. But what was the basis of it? It was rudo kumukadzi nekurwadziwa nenyaya yerudo irworwo nekushaya kuti ndodini, how do I express myself. Saka ndoda kukutaridza ichikwekwenhero chezvandiri kunzwa inini. And the best way kutora sano nekuti ga munhu apa watokomita chinyi crime. Saka tingati imhosva dzinoparwa munhu aine gwezvero rezviri kuitika mukati memwoyo zvakadaro zvekutiko there's something that they want to express. But in that ningirikiri, in that road, they commit a crime. Exactly. Exactly. My Msara, you are always good on the social aspect. I like you when you come from that direction. Help us, give us examples. What are crimes of passion? Takatarisana nemuri, by the way. This is Family Matters. Yes, thank you. I think vava parura zvakanaka mapota angu awo. Tingati susu crimes of passion huturu. Kusumuka kwe huturu. Rudo rune huturu. The passion. Tingati Black Mamba. Huturu huya. Kuti hukasumuka. Hukangodai so. Paipa. So mukudanana kana kuti muvanhu tese tine huturu hwerudo hunogona kubuda negatively kana hwatova huturu kureva kuti hwatoshata asi hwasumuka because there's a contract yekudanana pane kakudanana kapassion kana zvinhu I'm passionate ndine huturu towards this. Saka huturu huya hukasumuka pavanhu vanodanana hunoita kuti paite a blind devotion.
mukati merudo ruya ruya. Saka unogona kuputirwa zvekuti munhu anova hwese hwako huri pamunhu iyeye. Zvekuti haudi kumuona akasuduruka pauri. Obsession. Papinda obsession because huturu huri excessive. Zvese zvinoitwa zviri chii? Excessive. Saka kuda kwacho kuri futi excessive. Saka unenge wakaputirwa zvokuti kuva munhu kweuyu kuri pauri. Hauchakwanisi kupa munhu their independence, kukurura hausi kugona kukurura munhu. Saka munhu paanozoita zvaanokwanisa kuita kana kuti ari kuda kubva pauri, zvitori justified kuti ndiri kuda kutokuramba, ndiri kuona sekuti hazvifambi, but nekuti wakapfeka munhu uturu hunosumuka kuti ini haafaniri kuramba ini, ngarambe vamwe, but ndiye ini anoramba sei ani? Ari kuzviramba ini ndinozviramba sei ndiri ini, because you have given your whole life and what you believe in to this person. Saka musi wanoita an independent decision outside of you, ingava yekudana nomwe munhu, ingava yekukuramba, you will kill. Therefore, crime of passion. Ndinofunga kuti tiri kungogarisana nana mai muZimbabwe. Muri kubatsira kutotsanangura zvimwe zvinhu. Mutape muri kupabata. Ndiri muchangotora katseketsa kamina komba. All right. Yes. Ameno Chiremba, would you want to really like come in and also put on maybe the icing? Yes. Kana chitarisa munyika yedu yezi. I mean, nyaya crimes of passion. Inyaya ya ine nhoroondo yakareba. Uye inobata nyika dzese mupasi rese. Asi kana tichitarisa muno muZimbabwe, zvinoratidza mukatarisa manewspaper anotaura nyaya iyi, musoro wenyaya yekuti crimes of passion kakati one day. Zvakadaro zvokuti semuenzaniso muna 2022 January 20 to April 20 kugokwe mapurisa vakaisa a statement yekuti hatisuda kuona munhu ari kufamba aine rekeni, aine machete, aine demo, aine tsvimbo, nekuda kwokuti vari kuti macrimes of passion awanda, vanhu vari kuurayana nekuda kwekuti ndamuona akamira nemudzimai wangu vanhu pachifiwa. Okay, so that's 2022. Muna 2022 akare muna July kwakaitwa musangano mukuru kustadium yekubulilima Mangwe kuPlumtree. Mapurisa vachiedza kubetserana necommunity kuti nyaya yemacrimes of passion yanyanyisa. Vachikompea mastatistics a2021 2022 achiratidza kuti pane kukwirira kuri kuitika, idambudziko riri kuitika. Saka sekutsanangurwa kwazvaita Musokosi, ndozviya zvekuti nekuda chinhu chinoitika chiripo ripotyo, munhu asina kunge akaronga kuti ndichaita chinhu chakadai, zvinhu zvangoitika masanga kana kuti mahwekwe ekungoti zvaitika, munhu obatwa nehasha dzakadaro dzekuti anongotora mbezo iri padhuze, zvinhu zvaangasina kufunga, otopara mhosva. Saka zvinogona kusanganisira kuti pane munhu atourawa, kana kuti pane attempted murder, kana kuti pane munhu akuvadzwa zvakaipisisa nekuda in whatever case imhosva yaparwa. Saka I think vekumutemo ndo pamwe pavanozosiyanisa manje mhando dzekuti munhu afa under what circumstances. Inenge vazhinji inenge isisiri murder, yakunzi it's culpable homicide, kana kuti pane rimwe izwi I think rinoshandiswa kumutemo kuti this one is intentional manslaughter. Yes, I think panosiyana unintentional inenge yakunzi intentional manslaughter, isiri kurutivi rwemurder and so on. Zvinoita sekuti nyika dzakawanda dzinoitora nemutoo iwoyo. Saka tiri kuti crimes of passion imhosva inoparwa zvikuru sei pane munhu anenge ari kuti ndajairirwa parudo,
haungadai nemunhu wangu or something like ndajairirwa asi zvangoitika panguva iyoyo. Saka tiri kuti zviri kuratidza kuti muZimbabwe inotori nyaya chaiyo kuti mapurisa vari kuti vedwe todiko nenyaya iyi. Saka zvitori zvinhu chaizvo. Saka tiri kutarisa poto dziri kubhoiriswa munhu akarara nekuda kwekuti ko munhu ane mapictures ekubeach yekuSouth Africa, munhu wake aine munhu saka izvozvo zvokudeclare kuti iko hapasina munhu ane munhu waJehovha zvozobatwa manje. Handiti muri kuona aiwa munhu ane munhu ndo zvandinoda kutaurira kuti munhu ane chii, munhu obhoirisa mafuta usvikodira pamunhu. You know, that is what we want to talk about mukati mezuva ranhasi. But what factors lead to such crimes? Chinyiko chinembe chaitika paya tabatapo nepapapo handindizo here, but pane zvimwe here zvamungatibatsire kuti iko chinyiko chinembe chaitika paya kuzoti iko munhu pane umwe akatema here murume ndobva atema nevana ndobva azvitema iye handindizve kwangosvika pamusha pakati rakata chitsamba chiripo handidi zvekujairirwa ndichezere chitsamba chinoita se chine chakanyorwa. What are some of the factors that lead to, in addition to what we have mentioned already, what are some of the factors that lead to these such crimes? Maybe I can come in mumatare. You know, pane zvinhu zvatinoti ma-vices as opposed to virtues. Ma-virtues mumakaracter evanhu zvinhu zvinoyemurika muvanhu. Takatarisa ma-vices ndo opposite yachona, kureva zvinhu zvinoshoreka muvanhu. All of us are ngati we are prone to both virtues and vices. Chatinonyanya kuvavarira semaKristu kusimudzira ma-virtues tichiwisira pasi ma-vices ndizvoka. Saka kana takutarisa nyaya iyi munhu akurirwa nama-vices. Ma-vices aripo, let me give you examples. Envy, jealousy, anger, fear, fear, insecurity, obsession yataurwa iyoyi. Saka munhu anogona kuita unoona kufarira munhu kutomuda kutoti I'm obsessed about him handitika but handizosvike kunozosvika vamwe. Saka chinosimudza izvozvo inyaya ye-loss of self control, kusangova munhu akazvidzora akazvibata, you know, anonzwisisa anonzwisisa mamiriro ezvinhu. I think chikandamina wambozvitaura kuti kana ndikadanana nemunhu ndikasanzwisisa pazvinogumira and where my rights end, whatever those perceived rights are, ndikasanzwisisa izvozvo ndichapedzisira ndakumubata sekunge it's andisikuda kuti chattel kunge chinhu changu inini handitika like something that I own like property handitika. So maybe regai ndipe uri muenzaniso. Pane noziva nyaya dzinombotenderera dzichiitika idzodzidzi kuti pane anga oda kurambwa handitika oda kurambwa ende pakurambana painonga tikambotaura pano padare kuti vanhu ramba naye mune zvakanaka nokuti pane kamwe kakurambwa kanobvarura mwoyo. Saka munhu kutaridzwa kwake kuti ndakuramba kutonzwa kuti aone kwaari kupitsa ini nemumwewo munhu neakuita take off. Exactly. Ndokuonekwa neshamwari kuti ndozvaitika. Shamwari ndokundoudza usho kuti ndaona munhu wako uko achitomwira zvinomwirwa achitaridza kufara chose. Uye akati hazvina problem, this is after hours, next venue Kumba. Ndondomumirira kupi? Kumba. Uye achisvika Kumba, achisvika achiona mota iyoyo achipinda mugedhi achikiya. Uya ndokudini ndokujamba anomaona kuti kubva pakutoti ndakundomutaimira Kumba we are no longer talking reasonableness.
handimaona pa munhu zvatopa neimwe pane jerasi ratopinda, pane kutsamwa, pane kutya, pane obsession, zvese izvozvo zvapinda imomomo. Abva akati ndojamba chinyi jurawo, ndokujamba jurawo, akazomubatira mumba imomo manje. Handi muri kuona nyaya ripo. Saka all those things when they overwhelm a person, munhu asina kunge akazvidzora nekuzvibata nekunzwisisa kuti hongu tichidanana kudai ini ndogumira apa, zvedu ndogona kurambwa, ndigotorwadziwa zvekudaro, but munhu handifaniri kundosvika ndichisa maoko angu pamunhu kana kumukanganisira. Saka where it comes from, whether it's a low self-esteem kana kuti iko kusanzwisisa maboundaries within relationships, even if ari munhu wakabvisira fuma chaiye woti ndati bhoila mbambaira mbama, that's a crime of passion. Yekuti uri kundidherera ini ndini baba pano ndakakubvisira fuma. You understand what I mean? Saka kusakwanisa kuziva maboundaries nekuzvidzora. Imi yasondibatsire pamuri kutaura. Toda vanhu vanobatsirana pachirongwa. Iritese. Imi it is a crime of passion randinozoita iri. Haisi psychologically a good closure here to my anger in this marriage. Aiwa dambudziko riripo ramunokwanisa kuona kamuchiseka panyaya ndeyekutiko idi zviri nani kufungidzirwa kunziko vanenge vakuita zvakati mai vaya. Macrimes of passions anoitwa nevanhu vawana munhu ari panzvimbo. Tiritezere zvitori neconclusion zvekutoti muchato panapa ndobva waita sei panapa ndobva waperera. Ichi chikomba chacho ndechichi zvinondodhila nacho according to the anger yandiinayo. Handizvo here zvitori nani kuti iko zvapera iniwo mijeri ndo handiti muri kuona good closure kwandiri handitorapike here zviri nani. Aiwa chimbondibatsirai. Yes. Tibatsirei. Ipapo mfundisi pane nyaya. Because vamwe even mumatirongo macho vanoti zvapera. Dzimwe nguva achatadza kufa munhu uya. Vamwe vacharamba vachingotera. Saka woita here mhaka nekuti uri kuda kuti zvipere and zvipere nemaperere ako iwewe. Ndo obsession yambotaurwa iyana mai vangu apa. Kuti yato obsession. If I cannot have you, then no one else must. And ndoda kuti ndiri papapo ndotouya kuti imwe factor iyoyo mfundisi. Factor yandinoda kuti ndiuye pairi. Ifactor yekuti mamwe macrimes acho of passion anotouya nekugarwa naSatani. Is a factor. Utogarwa chaiko naDiablos. Then kuti Diablos agari pamunhu ndotaura izvi nekuti in my experience talking to vanhu vakakomita murder vari muchirongo iko zvino vandinosangana navo ndichitaura navo vazhinji vacho, and ndiri kudevelopa theory yandiri kudevelopa yekuti vazhinji ukaona munhu ouraya munhu haasiri iye ari kuzviita asi watogarwa naDiablos. Hakuna munhu ari normal in his right senses anouraya umwe munhu asi ndiDiablos obaya futi. Nekuti vazhinji vacho wakuzotaura naye asisiri mustate iyoyo yakaita zvaakaita ari mairi. They will be regretting. Vazhinji vacho kutoti unyase kutaura kuti chii chakaitika ndokupai muenzaniso yevamwe amai vandaitaura navo vari mukati mechikurubi. Vakauraya murume, vakatema musoro wemurume nebadza, kwakuvhura musoro wacho, kwakutora pfungwa dzemurume kwakuisa mupoto, kwakubika pfungwa nekuti murume anga atisaidha kuti akunotora chimainini. Saka vakati haunganotori idzodzo dzinofunga izvozvo dzinotora ndodzatoda kubhoilisa. Vakabhoilisa pavakauya kuzosungwa vakauya vakubika sadza vari kuti ndiri kuda kudya idzo pfungwa idzodzo dzakafunga izvozvo. Asi mukutaura navo mumashure chiitiko chakaitika 2008 ndakuzotaura navo
muna 2021 havanzwisisi, vanonga vachiti handinzwisisi zvakaitika, asi ndiri kuvati hamunzwisisi zvakaitika, voti ichi chinhu ichi ndakarera ndega, step by step, ndichibvumira kuti diablos auye andiite sei, andigare, saka until I implemented. Saka kwavari iclosure yamukataura yaya kuti ponoita uri kufunga kuti psychological closure, because ndo zvauri kuzviudza, asi you never have closure. You actually open doors. Vana vari kubvunza kuti baba waripi. That's another door that is open. Vana vari kubvunza kuti mai varipi. Exactly. And iwewe you have to face them every day. Uri kuziva kuti ndakatora nemaoko angu pfungwa dzemunhu waMwari. Saka iko kakutogarwa ikoko, it then becomes a factor. And hakangouika kuti kangouya musi wani. We open up those doors. Do you know kuti twidiki twatinongotiita so tumwe twacho twonongoita wega muri pamba, dzimwe nguva tinofanirwa kutotanga kuona telltale signs. Panogona guma paitika mamuri kuzotaura namai mafume pachechi pakai ikawani vamafume vanga vari vanga vari padhuze, asi kakutaura kama muri kuita muri kuvatarisa mai muri kutotanga kuvhura dzimwe nguva twidiki kuzosvikira mumwe musi mazoonekwawo namai mafume zveshuwa muri kufambidzana pachigwenzi. Zvo twidiki tuya twaiuya every day, tunonobuilda into one big thing, and you commit a crime. Dr. Watson, what do you have to say? Yes, I think ndichibatanidzira nezvataurwa nevatauri kuti like mavices and kuti zvinokwanisa kuva negradual build up. Panogona nga tine ma-unresolved conflicts anogona nga ari underlying and so on. Munoziva kuti zvimwe zvinhu maybe at law magweta vari pano anogona kutibatsira. Chinozosiyanisa kuti zvinzi this is not murder, maybe it's an issue kuti hapana premeditation or something like that. Pochinzi zvinhu zvakangoitika, but I think toda kuirana nezvavari kutaura kuti panogona nga paine hwaro hwakaiswa nekuda kwemaconflicts asina kuresolvwa. Munhu akambonzi meseji akaramba akapukunyuka akadi mumwe munhu ozosvika pa nhasi ndazokubata manje kuti zvandaifungidzira zvese makore aya zvinobva zvachizongouya panguva imwe chete. So ndofunga kuti ma-unresolved conflicts, kana tiri kuti tichikanganisana tisingagadzirisane zvekuti nyaya yapera, zvinogona kuumba kana kucreata atmosphere kana condition yekuti zvakadai zvecrime of passion zvigozokwanisa kuva nyore kuitika kwazvo. And then zvinoratidzawo zvakare kuti kushandiswa kwezvinodhaka kunenge kune rupande panyaya yemacrimes iwaya, because munhu anoti ndoda unomunwira. Saka ikoko kutora zvinodhaka nezvinokachidza zviya zvakanzi uya pamasaisai usiyana nezvinokachidza izvozvo zvinenge zvine rupande. And then chimwe chandakashamisika pandaitarisa ndichingotarisa zvinyorwa pamusoro penyaya iyi chigadzirira hurukuro inoi, mumwe muzvina fundo kumatebeleland vachitaura kuti, in fact paspeech yakaverengwa muna 2022 July yandambotaura kustadium iyai kuplumtree, vachitaura kuti chimwe chavakaona zvinenge zvine ukama futi nemaschool dropouts kana kuti vanhu vanokasika kubuda muchikoro vasati vapedza. Zvinoita sekuti pakutariswa kunoitwa nemapurisa zvinenge mwero wacho unenge wakati one day kune vanhu vekuti akagumira chikoro panzira, zvinenge zvine mwero wakati one day, but at the same time panoratidza zvakare sekuti pane tirikuti crimes of passion, but panozoita sekuti pane imwe subcategory inonzi honor killings, yekuti toti munhu ari kuti ndabata murume wangu aine girlfriend, okuvadza kana kuti attempting to kill the girlfriend, kana iye akazono iyo ndo yatiri kuti crime
of passion. But kana akazoenda manje kunodira murume wake uyu nemafuta ouraya munhu yaona killing. But zvinowanzoitika iri the other way pamwenzaniswa wandapa kuti varume vanoti handinganzarwa haungandidaro as a man wandireduce. You know, of course women feel the same way, but society itself seems to have accepted kuti hano varume it's okay. You know, almost worldwide actually when you look at the issue. Saka honor killing manje ndeyekuti no maishoni zvaakandiitiraka hazviiti zvazvisingaiti. Saka munhu anouraya munhu kuti achengetedze dignity yake kana kuti honor yake. That's an honor killing. Saka inogona kuitika futi in the context yepassion. I mean crime of passion. Let me try and just come in ipapa ndopa another scenario yezviri kutaurwa naGono. Nyaya yakadzika. Pane murume anga ane girlfriend. Ndokubva girlfriend ndokupiwa ziBenz zi-S-class riya rake iye chairo. Musikana ndokundopaka pasaluni achidini achindogadzirwa musoro. Sezvinewo maiwo mwana vanorukwawo pasaluni iyoyo. Akuona mota iri panze apo kuti motikari iyo ndiya baba mufana kayo. Abva aenda andotora zvidhina nei aitema mota iya. Girlfriend afona kuti kune munhu ari kutema mota. Munhu mudzimai wako ari kutema motikari iyi. Saka the crime yatingati crime of passion, which is really inonzi chinyi malicious injury to property. Yaitwa nani? Namai mwana. Baba vazouya manje. Vakuita owner yataura. He is now trying to protect the owner of the girlfriend. Kumutaridza kuti wena basa uya nopenga uyu. Ndokukinditsa mukadzi. Ani muri kuona nyaya pakapedzisira kuchipatara. Ndokubatana kunoita nyaya dzachona ikoko kuti uyu anenge akuti aiwa handinzwaro. After aona wandireduce ende ndoda kutokutadza kuti after iwo handitodini handitokudi wandiri kutoda ndeuyu. Ndo imwe scenario inenge iripo iyoyo inenge ichiitika. Saka tanga tichida kuti iko kuvateereri vedu zviri kukonzera zviri kukuchidzira macrimes iwaya kupondana kuurayana kudirana mafuta in the context of the family and love yemaspouses zviri kukonzerwa naizvozvi zvekutadza kuzvibata kutadza kuzvidzora to try and maybe maintain your dignity in this, you know, in that negative way. Tinofunga kuti let's rewrite the script mukati mezuva ranhasi. Chinonzi kucontaina, chinonzi kugadzira kuramba uine dignity yako, kunzwa kuti iko sure wakamuwanikidza, but you maintained your cool and you sit down and plan for the future of your family. Kana usazvikwanise paitika upombwe kana zvaramba unogona kuregerera munhu, asi kana zvaramba taramukai. Chinotonzi kusara nedignity hakusi kuponda munhu, chinonzi kusara nedignity kuti iko no Mwari ngandibetsere ndakakanganisirwa, but that's it. And I'm looking for new life mukati meupenyu. No, we want to rewrite the script. Ipapapo Mwari dai anga atikomborera atiitira zvakanaka. How are families affected nema crimes of passion? Ma families anoaffectwa zvakadini nema crimes iwaya. Families, how are families affected? Yes, Mandara. Yeah. Tisati tasvika ipapo ndachida kudzokera pasure sori mushokosvi kuti chimwe chinoitisa factor hombe ndeyekuti ownership yekufunga kuti you own a person. Even mava mumarriage hapana paunofanira kusvika pakufunga kuti I own this person. Unfortunately muno munyika medu varume vakaudzwa kuti materially if you provide for any woman you own that woman. So chero ari muchiri girlfriend neboyfriend akakutengera topisa chayo yechicken akutofunga kuti they own you. Zviviri zvejungu. And kana mama mumba anogona kunga akutengawo zvakati kurei, pamwe akatenga imba, pamwe akakupa bhenzi yambotaurwa izvi, and they feel they own you. Saka pakufila ownership paya ndo panozoita problem, because two people even though married vane the gift of choice.
All right. Yes. They will still choose what they want to do with their life, including choosing a boyfriend or choosing a girlfriend. Iwe utoripo wakatomuprovidera imba. Anoita that choice. Zvinogona kutoitika. Zvinotoitika Ipa space iyoyo. Ipa space iyoyo. Yekuti at some point my husband or my wife can decide to have another partner. Besides you. Hatisi kuti zvakanaka, but tiri kuti that's the reality. Inofana kuzikamwa nemurume nemukadzi nemudzimai. Such that panoitika izvi zvokuti wasangana naye ane girlfriend kana boyfriend, it doesn't come as a shock. Yekuti unobva waita kill. Kana kuti haina handinzwaro, aiwa unotonzwaro. Kana kuti haizvi zvaitika uri munhu. Tichiri pasi. So we need to remove the ownership, the entitlement. Actually it's entitlement. Inoitwa especially nevarume over women. Ikabva iyoyo muchaona kuti ma-honor killings anobva, ma-crimes of passion anodi futi anobva, because you are understanding kuti munhu aita decision yani naye yake. Well, coming kuti zvinoaffecta sei muri, rufu, death chaiyo, matouraya munhu, kana munhu atofa, family yatodisintegrate. Iwe watotogwa tatokuisa kuchikurubhi, tinouya tonamata edu uri ikoko, but honestly watovamo muchina nokuda kwekuona munhu achingotengerwa chicken in pamwe atengerwa nedistant cousin, but because you cannot control yourself ngoti wamirirei nemurume wanga uchitaurai nemurume and then yotoita hondo. So death can actually come into the family, and the death yaitwa caused by you, the emotional damage, the psychological damage, the mental breakdown yakanyanyisa from you generation yako iwewe kusvika uko. Chero pakaita zvinhu zviri normal mufamily zvokuti kuda paita umwe asina hake mari, asina kubudira muchikoro, ingozi. Yati zvinhu zviri normal zvinoitika mumhuri dzipi naye dzese, mukashayiwa mari ngozi. Ndo panotanga kunzi kune ngozi. Takaparigwa naningi kusvika kuzvizikurubvi ndozvinonzi kune ngozi yatateguru vani venyu yekuponda munhu. Saka unenge wakanganisira dzinza rese. I think kungowedzera zvisatapiwa nevamwe kuti nguva nenguva tine zvatinosangana nazvo munews, munhau, mumapepa nemuchinyi, nokunzwa kuti mai vaisira vana vese muchetura, twana twese kungunya iwo vachizopedzisira unzwa kuti uyu anga ari musoja aenda anopfura vanhu kumba kwomudzimai wake, akapfura mudzimai wake azozvipfurawo naiye. Munoona, saka zvokuti musha unogona kupfigwa. Nyaya yatiri kutaura iyi yema-crimes of passion, inyaya yekuti musha unopfigwa kuti hapasisina vanhu, hapasisina kuti munhu anozviuraya, anouraya vana, agouraya mumwe uyu, agozviuraya, agouraya. Saka musha unogona, it can be very sad, and it happens time and again in our society. All right. Thank you so much. And kana zvatodaro mhuri yatobatikana. Yes. What are the other effects as we are trying to conclude? Ndizvozvo. I think ndisati ndataura ma-effects ndikamboita reverse gear zvishoma kuti mamwe ma-causes yakandikoshera mushokosha. You know, there is a term inonzi tolerance. Tolerance means just forming habits. Isusu kana chitaura kunyaya ye-abuse, whether kumutemo kana kuti kuma-social sciences, tinoti it's never the victim's fault. Asi tinotaura zvakare kuti musi waunotanga kukanganisirwa unofanira kuzvimisa, kuzvivharisa, nekuti whatever you are tolerating, you are teaching the other person how to treat you. Muri kuona nyaya ripo. Saka zvikatanga uchisundidzirwa, what you give excuses. Next time mbama mangwana uri kudhonzwa nevhudzi, kusana mangwana uri kubvumira munhu slowly but surely to abuse you.
muri kundinzwawo ka and apa I don't want to be misread kuti zvinzi ndiri kublame mavictims kwete but kana tichiti go for counseling, look for help. We are saying victim anokwanisa kuita something to change their narrative and their trajectory anditika saka apa kana ukaona uchitanga kudai zvazvitaurwa namufundisi ukaona zvikatanga zvadai in fact ndiye mutapi but zvinombotanga zvakadai zvoenda uko munhu haangotangi nekutema munhu nedemo kana kupfura munhu nepfuti munhu anotyisa uyu kuva munhu kunotyisa upenyu hwemunhu hunotyisa saka munhu anozvipa mvumo iwo chimupawo mvumo slowly but surely allowing continued abuse to the point yekuti chero kutora pfuti ndoshuta is like ndiri kupfura dhongi. You understand me? Saka zvimwe zvinokonzeresa is prolonged abuse which is getting worse and worse because those things are degenerative. They are like a cancer. They get worse with time. So zvachitaura ukaona akuona wakamira namufundisi zvonzi mamuchitaura nyaya dzei zvazodai I think at some point munhu should say ai wakashamwari. No, you know what, I'm an adult and I'm married to you, I know the vows I made to you and zvakadai. And when you put your foot down sometimes you are building boundaries and hanzi high fences make good neighbors even within a marriage anditi saka mumarriage momotofanira kuramba tichingotaridzana maboundaries edu tichiwirirana tichienda tese but munhu achiziva paanogumira iwewo uchiziva paunogumira ndochienda quickly before mutape apinda kuti how does it sorry advocate I think pangoita kapfungwa kekuti musakangane point yenyu I think chandiri kunzwisa chavari kutaura uye chataurwa zvakare namai Musara ndechekuti tiri kudistinguisha individuality neindividualism anditi yekuti kana vanhu varoorana pachine individuality yekuti but individualism ndoya yekuti iwewe uri inini futi iwewe haupo aripo ndini you know something like that to create someone in your own image and likeness and so on saka hatisiri kuedza kutaura pana pakuti munhu ngaaite zvaada mumuchato handiyo pfungwa yedu tiri kutaura takazembera pakuti zvinogona kuzotisvitsa pakupara mhaka ndo pfungwa iyoyi yekuti iwewe uyu hautomuona aripo ndiwe saka I think issue individualism kuti tidistinguishe ipapapo tobvisa that sense of entitlement but otherwise hatisiri kuti muchato munhu ngaaite zvaanoda usamubvunze uri kubvunzei handiti muri kuona that's not what we are talking about that's not what we are saying actually because there's that ningirikiri zvitoriwo positive kuti mafonero ari kuita vanhingirikiri nguva dzacho dzimwe handiti muri kuona saka individualism inotiko no I've got the right yekufonerwa naanyone anytime haundiudze zvekuita sei no that's not a marriage yakadaro saka we want to balance that handiti ndizvo here yes ndichingopedzisa ipapapa kuti how it affects the family munoziva ndine imwewo hanzvadzi yangu unfortunately akaita a crime of passion iyoyeshi handiti anga akujere ndikandomushanyira ndikati chii chakaitika vahanzvadzi handiti brother in Christ hanzi pane mweya wakapinda that was his answer kuti pane mweya wakasimuka mushokosvika mweya diabolos mweya yeshina they are a reality in this life and zvatinoita izvozvo zvinosimudza mweya hatisi kutaura kuti pane toita zvokuti kwazoita ngozi kwazoita chinyi but maakupa Satani nemweya yake mikana muri kunzwa nyaya iripo izvo zvataurwa zvonzi kune ngozi chinyi the next thing chamunoudzwa kuti wauraya munhu ane vanhu vekwake vokwamaposa havanzwamwo saka wakutondofambira kuti unzwe nyaya yekunzi chifambira munonzwa kuti mogadzisa
anogarisana sei nevanhu vanomaputsa vandoziva masavadha havaite izvozvo asi patopinda mukana wekunzi ndei mundobvunzira indei mundodini then Satani obva awana mukana ipapo kuchikudzai kuti actually koda kundotomwa mombe dzakazodai mondodira mabira akadini maakubvisa vanhu pachikristu. That's a reality of what is happening. Panongofa munhu pane zvirehwa Africans we get excited. Ndo chaizvo zvinoitika. Saka mari usina kubvisa verora iwo musi uyoyo ndizvozvo. Saka maybe zvatingaudza vateereri ndezvekuti munoziveka imi mumakristu umomo mumasavadha imomo pane mweya inofamba kozi uyai vawe muchechu akaita zvaakaita zvinoshinwa handiti akatsanangura tsanangudzo yake sezvataurwa kuti pane mweya wakasimuka pane zvakandiba. Saka zvizive kuti uri elder kudaro uri mufundisi mai vadhoka uri whatever you are mweya unogona kutodini inotouya because iri kutenderera ichichagawo kwekuzororera iwe watomupa mukana handiti. Tochiti vana ndo vanotambura kupfuura vamwe vanhu vese because no one is now looking after those children. Dzatoonherera handitika. I'll tell you another crime of passion. Zvamagirlfriend izvozvizvi ndonga ndo yakanyanya kuwanda sereki girlfriend boyfriend akabva atora acid yake ndokudini ndokushedza murume anga akugara kugirlfriend kati mwana arwara murume auya akati ndotora mwana ndomenesa kuchipatara acid kumeso. That's a crime of passion. This one is even premeditated mufundisi kuti munhu aronga kuti hanzi health no fury than a woman's scorned anokurongera 5 years anokuwana chete advocate. Vakadzi vazhinji vanonyarara vachinta under abuse 1 year 2 year 3 20 years in marriage akangonyarara achitwa zvese agokorobheswa flow nemusoro agomuka agodini agoiswa nemusana akangodini akangonyarara. But 10 years down the line mosodza akauraya munhu and hatizi munotowana akagara pauraira achitopika jerese zvataugwa izvi because anga akanyarara for a long time zvinhu zvichibuilda. Let's learn to talk. Exactly. That's where I wanted to come. In fact mshokoshi sorry mukaenda kuchikurubhi kunotaurwako mukaenda kuarea ine maheinous crimes because vanova separate. If you ask the women, they go and talk to them. You will find kuti at least in nepfungwa dzangu about 75% of them it was retaliation over a long period of time. Munati I had had enough. Ndandakwana. Saka women they might not immediately react but vanozoita castration munhu achekwa nhengo vanozodirana kuti ndo iri kukufurira toda kuikandira kudanga unogara pasi wakaita. Okay, thank you so much. Saka tiri kutiko zvinhu zvakawanda zviri kuitika kwauri zvitori nani kuti paite mabhanang'ana nekuti matanga kubetserwa pane kunzi paita mabhanang'ana nekuti waponda munhu. Mabhanang'ana ari nani ndeekunzi saka wanga uchinotaura kwatete hindawa izvozvo zviri nani izvozvo tete ozviziva avo ozviziva pastor wokuchechi a professional counselor ndibatsireiwo ndiri pakutambudzika pandimire pakaoma pandimire panopisa mumwe wako odedzwa kana achida kuuya kana kuti iwe unogona kubatsirwa kuti how can you live with it as your other person is getting help. Anditi muri kuona zvakakosha ngatiregerei kunyarara tichiora tichidyiwa nekenza mukati zvakadaro zvokuti musi wazvinobhenda zvabhenda zvoenda musango. Saka ngatibatsiranei ipapapo. Ndakanchida kuti tipedzise nenyaya families are affected, no one to care for the family, munhu akujeri, and that stigma yekungoti sekuru wako baba wako murdered a person handiti muri kuona saka kune zvakawanda zvinozotaurwa zvimwe zviri kudivire chivanhu nechii zvine zvidinge zvakawanda zvamangounza nekuda kwaizvozvo. Now what measures can be taken
I mean, to prevent such things. I think ngati tenderere tichipedza tiri papapo. What is it that can be done? I think we have mentioned some of the things. Let's not keep quiet. Let's put boundaries. And ndizvere inini hangu izvizvi. I don't like it. I don't tolerate this. It's affecting me negatively. Zvikaramba zvichidai ndikanyarara azviite zvakanyatso kunaka. Ndiri kurwadziwa nenyaya iyi. Anditi muri kuona. Yes, let me build boundaries. Talk about it. If you are in trouble, don't bottle it up. What are the other measures that can be taken? Yes, Mutape. Ndoda kutangira pavana. Vana. Tiri kuenda kuma measures effects first. Mwana witnessa zvinhu zvakadaro zviri kuitika. Alright. Atozviona zvinhu zviri kuitika izvizvi. Saka ari kukura aine this psychological effect yekuziva. Saka remember zvinhu zvacho zviri kutanga nekurowana kuri kuitika. Saka mwana ari kukura in an environment yaari kufunga kuti what is normal kurova, and what is normal eventually kusvika pakuita sei pakuuraya. Saka one of the things that we should really do, I think sema-church, ma-communities, kuti tibatsire vana vatiri kuona vari kukura in such abusive environments. It's very important because tikasavabatsira we are going to breed more abusive and psychologically damaged adults. Saka upenzi hwechemberi hunotangira muhumwana. Haitangi nekuita benzi. Wakatotangira somewhere kwazviri kutangira. Saka vana ivavavo ngativabatsire. Saka tine vana macategories evana vari kukura vari ma-environments akadaro vasati vatowitnessa those crimes. Mbereki aurayiwa kana kuti aitwa chakati, ngavawanirwe help yavanoitwa kuti vaitwe reorient kuti vazive kuti this is not a normal environment. Normal environment ndeiyi. Saka murimo ma-communities mutorai muchiendesa kuchechi. Vechikura ma-pathfinders vechitoona kuti ndo zviri kuita seizvi. This is what to be loved means. To be loved does not mean kuti kurohambama mukati member. So you then reorient them as you go. Ngatisangosiya tichingoti ndezvekumba kwawo. Because zvekumba kwawo zvichava zve-community. Exactly. I think it was just this morning when I was reading kumabvuku baba vakasvika kumba nezuro manheru. Vakawana mai vari kufamba nemurume murodi. Kwakubva vati ndichakugarira usiku kuma11. Vasvika kumba vatanga kunetsana. Vanetsana. At 1 a.m. this morning baba wabva watora okapi. In fact mai ndo watora okapi. Kwakubva wabaya baba pamaribs. Mai kwakubvomora okapi riya vasteba baba 7 times. Asi mai pawazobuda mai vafa baba vari kuparira nyatwa iko zvino. And all this was being done in the sight of the children. So imagine vana vari kukura in an environment. Saka community kasiya baba if he doesn't make it. Vana ivavo vasarira community. And ikasagadzirisa that ndiye mkwasha wenyu wamangwana mai mucommunity. Adoarora wenyu mwana achaita that very same thing. So let's help as much as we can. Communities mumachechi. Alright. Thank you so much. Kana munhu akaroora anoita wise. Majaya atisamukei torai madzimai. Please tapota. What is it that can be done? Thank you Mutape maita yenyu. What is it that can be done to mitigate against these things? Zviri kukuwadza community yedu zvakadai. Just one item as we are trying to close. One mitigatory measure. Yes, thank you. Inombofungwa kuti vanhu vari kumbochengetereiko wewe maokapi wayaya namamacheti. Nandimi munoziva. Of course kana munhu achida kuuraya munhu chero namaoko ake avanogona kumuraya. But sometimes we make it easier. You know, I mean maybe futi ndeze kuchengeta. Saka bvisa bhemba pasi pembe. Bhemba ngazvipe. Mechiti kuda ndembavha siyo pezira yoshandiswa nhingi. You know that kind of thing. I think mushokoshi maybe nini ndingangoda hangu kutaura ndichisimbisa kune vakaroorwa nemasoja nemapurisa
veintelligence. Okay. Vanhu ivava vanhu vanotakura maweapons Okay. as a matter of fact. Okay. Ende dzimwe nguva mabasa avo ndotongoshitaura hangu pachena anenge anovapa kamwe kachisimba nekamwe kaimmunity or perceived immunity against the law. Muri kunzwisisa saka munhu tozviziva kuti hapana munhu ari above the law, but kana if the general populace believes kuti vane some kind of immunity vanogona kuregerwa vachiita zvimwe zvinhu zvavasingafaniri kuita. Ivo vototukudza kuti nini unondidii ndiri muchinyi we, ende zvimwe nguva zvinozopinda namapolitical party kuti naundibati nekuti ndine handimboona nyaya dziri oita zvokutamba iwe hapana zvamunondiita. You see what I mean? Saka vari kudhila whether male or female nevanhu vemutemo vari kumalaw enforcement agencies ava ngatingovangwarira because dzimwe nguva iwe unongochiziva kuti iwewe hakuna you are a human being, you are not above the law, but unozozviudzani iwe watoiswa. They are supposed to enforce the law, not abuse the law. Ndizvozvo. Saka ndirongoti hangu just be wise. If you are married to such a one, whether it's a male or a female, zvinzwisise kuti pane kamufungiro ke-community uye pane kamufungiro kavo ivo keka-presumed immunity. Plus iwe unogona kutofunga because vazhinji vanototi handigoni kubva apa nekuti iye musoja kana kuti ndiloya ungagondi ichokwadi kutoti ndove mutemo. It's like people feel trapped because they are married to people vanoita zvemutemo. Saka I think pfungwa idzodzo ngatizvisunungure, but tichizvisunungura ngatinzwisise mafungiro evanhu vatakaroorwa navo ekutofunga kutoti sure they are immune, and dzimwe nguva they take it to those extreme levels. All right. Thank you, Advovo. But love yemusoja yakanaka zvayo. I love yemusoja ndizvo, but let's love our families and represent, the nation, the government in a very good way. Katito mapurisa anomhanyirwa netovana achimbundirwa because you are just nice people. Mwari anga ukomborera kuitira zvakanaka. Mandara, as we conclude. Sure. Ndinofunga kuti panoda kuti paitwe social norms transformation. Especially takutarisa vana vedu vakomana. Ndinonyanyotsikira vakomana because ndivo vakaita sekugamuchidzwa mumavoko kuti they own women. And that's why it's easy kuti vatikomende murodhi. Charo chanana chakadai chine masimba ekukomenda munhukadzi achembera. Why vakapuwa that ownership in society. Ngatitange kudzidzisa vanhu vedu vakomana kuti musikana akakuda anogona kukuramba, and it's perfectly okay. Mukadzi handisi kuti zvakanaka, but ndoda kutaura reality, anogona kuchita. Havasi varume voga vanogona kuchita. Mukadzi anogona kutochitawo, usazouraya. Zvinhu zvinoitika kana kurova zviwira vanhu kana haungangorove mukadzi. Let's change those cultures, and it start pavana vedu vadiki kutovadzidzisa kuti you know what, izvi hazvisizvo, hakusiko kuva murume. Kuva murume kudanana, kurespecta machoices eumwe munhu, kuprotecta, kugara mese mumba zvakanaka, muchipanana mikana, muchiita sei. That's love. Iyi yatiri kuvadzidzisa ike zvinhu negative masculinity. Let's shift it to positive masculinity. Thank you so much. Maita yenyu. Yes. Pastor Watson. Yes, I think mukupedzisira tinoti kana tichitarisa Ephesians chapter 4 ivhesi randofarira zvikuru, verse 26 verse 27 yainotaura kuti tsamwai musingatadzi. Ndofunga nderi kunobatana nenyaya tiri kutaura iyi kuti munhu atsamwa, asi mukutsamwa kwakabva anoita chinhu chakashata, abva anotadza. Saka bhuku rikudiwa kutadza, unogona kutsamwa. Saka zviri kunzi manage your anger now. Don't let it manage you. Tsamwai musingatadzi. Zvonzi zuva ngarirege kuwira makatsamwa. Zvinoreva kuti maconflicts atinosangana nawo ngaagadziriswe. Izvi zviri nyore kuzopinda mumhosva idzi, kuparamura, kukoromora mhosva idzi, kana patogara paine zvimwe. Ichi chazongouya as the straw that breaks the camel's back. Otherwise moyo wakatoremerwa kare. Pobva pazongoita ichi one gaga,
zvabva saka kugadzirisana nekuti vhesi 27 yacho inobva yati kuti murege kupa Satani mukana. Exactly. Muri kupaona iri kubva yatopa chikonzero ichocho icho. Saka ndofunga kuti tikagadzirisana zvinokosha zvikuru. Of course tichingopfuura chimwe chezvikonzero chinolistwa nemapurisa ma-false prophecies yekuti vanhu vanonoudzwa kunzi chitaka chawakamirira kudare chapera najasi. Muri kupaona. Saka munhu haatombonoinvestigate kana kudii kusvika netsvimbo straight. Muri kupaona. Munhu pfanu tasa ramabika chidya henyu abva atonhora. Saka izvozvo ndezvimwe zvezvinhu. Saka pakupedzisira Psalm 139 iyi vhesi ndinorifarira zvikuru sei panyaya yakaita seino. Nekuti kunonzi anyone is a potential anyone anokwanisa kupara mhosva iyi nekuda kwekuti zvinhu zvinogona hanzi given the right condition and circumstances anyone can do this. Saka ndo zvatiri sevanhu. Saka munyori wesamu iyi anoita sekuti aiziva chinhu chakadaro nekuti anoti search me God and know my heart, test me and know my anxious thoughts, see if there's any offensive way in me and lead me in the way everlasting. Mwari ina handitozvizivi zvanditori handizvizivi kungoti macondition acho haisati yapo asi kana yavepo Mwari pane zvimwe zviri mandiri zvinogona kubuda zvinogona kutondivhundutsa. Saka zviri kunzi Mwari ndivhenekei izvozvo mozvitanhaura nguva isa monditungamira munzira yakarurama. Saka munhu aritoti I don't even trust myself, mwoyo wangu ndiyo mhandu. Muri kupaona. Saka dai Mwari vatibatsira kuziva kuti zvinototsvaka ukama naMwari, nyasha dzamwari dzigara dzichifirita mwoyo yedu kuuraya majemusi ezvinhu zvakadai zvinogona kuzongoputika neimwe nguva usina kuzvifungira poitika mhosva yakakura zvakadai. Last statement ndeyekuti crime of passion is a solution that is worse than the problem. Thank you so much. Toda kutenda mukati mezuva ranhasi nechirongwa nezvatakurukura mukati mezuva ranhasi. It was a deep heart searching kind of a topic. Saka Mwari dai anga atikomborera atitira zvakanaka. Chishuwo chedu ndechekutiko dzimwe dzenguva ndikuda kutaura nemunhu ane makore akawanda achitsitsirirwa ari kufunga kuti one day vachanyaso ndibata zvakanyatsokunaka. One who is contemplating upon a crime of passion. Vari kutiko ndiri kunyatsoronga hangu nguva ndo yandisina but ndanga ndichida kuti ndizonyatsokusoterai ndichada kugadzira size yakanaka kumunhu ende mweyetsvina naSatani vachitungamirirana vari kuimbirira pedyo newe uchisvusvudzira nyaya iyi nehasha dzauinadzo mukati meupenyu. Ndaifunga kuti iko nhasi tinamate tive nemunamato kuti iko Mwari ndibatsirei dzimai moto uyu extinguish this storm that is brewing in me so that at the end of the day you might lead me into your righteous ways. Mwari dai anga atikomborera atitira zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Mbira, musvokosi pachirongwa Family Matters. Uya mweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi
mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndagashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu